pamusoro yemhuri yezimbabwe tiri kusangana zvekare pachirongwa tsika dzavatema. Tiri kusangana pachirongwa chino tiri panguva isina kumira zvakanaka. Ndiyo nguva yatiri kuona zvizvarwa zvakawanda zvekune dzimwe nyika zviri mukati menyika yeSouth Africa zviri kushungurudzwa. Tiri kutaura nenhaurwa yexenophobia neaphobia iri kuitika mukati menyika yeSouth Africa. Patiri kutaura kudai, kune zvizvarwa zvakawanda zvenyika yeZimbabwe zvisina pekurara, zvisina pekugara. Those that are staying in an open place. Vamwe vari mukati memasango vakavanda. Tine vana iko zvino vari kurohwa nechando. Tine vana vari kufa nenzara mukati menyika yeSouth Africa. Nepamusoro pekuti zvizvarwa zveSouth Africa zviri kuti no to undocumented foreign nationals. Asi nhaurwa haisi pa undocumented foreign nationals chete. Aiwa, iri idingindira ravari ngofamba naro. Asi mukuita chaimo chaimo tiri kuona kuti kune kushungurudzwa kwethe both documented and undocumented African foreign nationals in South Africa. Vanhu vatema vekune dzimwe nyika, whether you have your proper documents or you don't have your proper documents, asi uchingova munhu mutema wekune dzimwe nyika unenge uri panguva yakaoma mukati menyika yeSouth Africa. Kune chizvarwa chekuGhana chinonzi Isaac, akanga ari mugeri ebaba, akapfurwa nezvizvarwa zvekuSouth Africa zvichinzi uri kutitorera mabasa. Ndataura pamusoro pezvizvarwa zveZimbabwe zviri kushungurudzika. Vari kurara pasina mvura, vari kurara vasina chikafu, vari kurara in an open space nevana vacheche vari kumusana kwavo. Vamwe vari kutosvika pakupisa machira avo kuti vadzirwe, vana vadzirwe nezviri kuitika mukati menyika yeSouth Africa. What is happening in South Africa is just tragic. What is happening in South Africa is a sad story of Afrophobia. Zviri kuitika mukati menyika yeSouth Africa zvinoshungurudza. Ndiyo nguva yakadai yatiri kuonawo mukati menyika yeZimbabwe. Vamwe vari kunotora zvizvarwa zvekuSouth Africa kuti zvanzi ngazviuye zvipefome mukati menyika yeZimbabwe. Tinoti chii nazvo izvozvo? Is it proper kuti vanhu veZimbabwe vachinotora a South African artist zvonzi ngauye apefome mukati menyika yeZimbabwe? Vamwe vari kuti we cannot beat drums and celebrate in the village where there is a funeral. Kana mukati menzvimbo maita rufu hatingapururudzi nekuridza ngoma tichitamba tichifara. Ndo zvinotaura vamwe. Asi regai nditaure ndichiti, kana a foreign artist ari kuuya mukati menyika yeZimbabwe, he or she stops representing himself or herself. Anenge ave kutomiririra nyika yaari kubva iyoyo, the society that he or she is coming from. Tikaona an artist, a Zimbabwean artist, achienda kuEurope, kuAmerica, our artist stops representing himself or herself. Anenge akutorepresenta a Zimbabwean society yaari kubva kwairi. Takaona an artist, a South African artist anonzi Albert Khoza. Albert Khoza akaita matours ake in Europe. Ndokubva aridza akaisa zvuma nepakudzivirira nhengo dzake dzakavadzika, akanga akangodzivanza nezvuma ari almost naked. He faced a backlash back home. Vanhu vekuSouth Africa vakati aiwa,
izvi handizvo zvatiri. They criticized him. Why? Because he was representing the South African society ari kuEurope ikoko. So today, if a South African artist comes to Zimbabwe, he or she stops representing himself or herself. Anenge akutomirira the South African society yatiri kuona nhasi. And what is that society like today? Ma South African artist agara achingopinda munyika yeAfrica achiperforma. During the apartheid era, vaienda kunyika dzeAfrica vachiperforma, vachiunganirwa, vachipembererwa, vachigamuchirwa zvakanaka. Why? Because they were representing the oppressed South African society. They were representing the apartheid oppressed blacks in South Africa. So people were sympathizing with them because they were representing that downtrodden society. Vakanga vari kumbunyikidzwa ivavo, they were representing those people. Vakanga vari kuoneswa moto nemabhunu, they were representing those African people. That is why these people or these artists were welcome everywhere. That society transformed. Apartheid nobva yaenda kure, and South African artists continued to tour Africa. They were now representing the aspirations of the South African society, from being a society that was once oppressed to that society that had gained freedom, and that society yaita embrace everyone who was African. That society is now changed once again. What we are seeing is a xenophobic and an Afrophobic society in South Africa. And these artists, they are silent, dead silent. They are not saying anything about what is happening in their own society. They are not saying a word, whether in support or against. They can't say a word in support or against. I'll come back to that. But I'm saying for now, they are representing a society. When a South African artist akasumuka achibva ku South Africa achiuya mu Zimbabwe, he or she is now representing that xenophobic society yaari kubva kwairi. Because this artist, he or she is dead silent about what is happening in his or her society. And if you keep quiet when something bad is happening, it means you are for that bad thing. Oro uruda kudya kwese, uruda taziremwa kuti you can't say something bad because you still want to perform among your own people. So ukati izvi zvamuri kuita zvakashata, it means your people will boycott your art. Ukati zvekare zvamuri kuita izvi zvakanaka, the African society at large will boycott your art. So uruda kudya kwese, so wongonyarara. But what I'm saying is, when an artist is coming from South Africa to Zimbabwe, right now, that artist is representing a xenophobic society. As long as he or she is quiet about what is happening in his society, he or she is representing that society. Can we celebrate that artist? Can we welcome that artist? Tinawo ma-artists ari kuda kuya muZimbabwe. Econet yakatoita drop Mafike Zulu. Yakaita drop those artists from South Africa. Nemhaka yekuti maZimbabweans akati no, and Econet yakazviona kuti aiwa pama-Afrobeats atiri kuita apa, these artists who are coming from South Africa will be representing that xenophobic society. Iri kushungurudza zvizvarwa zvemuZimbabwe nhasi uno. Yaita kuti zvizvarwa zvemuZimbabwe nhasi uno zvirare panze zvichitonhorwa nekurohwa nechando. That is the society they will be representing when they come to Zimbabwe. Tine vamwe ma-promoters ari kuti isa hatisi kudzosa tsvimbo, vanhu vatakati vauye, ma-artists atakati auye from South Africa to Zimbabwe vachauya vachatoperforma. But I want the Zimbabweans to know this. When those artists finally land in Zimbabwe and they are on the Zimbabwean stage, they are representing the society that is harassing
fellow Africans back in South Africa. They will be representing a society that is maiming fellow African people back in South Africa. They will be representing a society that is killing and chasing away fellow Africans from South Africa. That is what they will be representing. That is the society they will be representing. Are we supposed to welcome those artists? Are we supposed to be supporting those artists? Are we supposed to be supporting such kind of functions? I say to fellow Zimbabweans, this is the right time to rise and say no to South African artists performing in Zimbabwe. I say this again as a matter of my personal link with the people in South Africa. Ini muchirongwa changu ichi 39% vanhu vakawandisa vacho 39% vanhu vari kuSouth Africa vanoteerera chirongwa chimwe. I have to stand with them because they are part of my audience. 39% are people that live in South Africa, people that are being harassed right now. 39% of my viewers are people that are in South Africa. 37% are people that are in Zimbabwe, and the other percentage are people that are outside those two areas. So my immediate attention at this time is with those people, the part of my viewers that are in South Africa. That is why I saw it necessary today to talk about what is happening in South Africa, because a larger proportion of my viewers, they are those people that are in South Africa. Secondly, we can't support artists who come to Zimbabwe and represent a xenophobic society. I say and I urge you to say no to those artists. Umkambisi, the African teacher. Thank you.